ine inspection tipe report. Takasvika pamunda uri kurwirwa ndi Manyowa Mafiko versus Richard Kudzika. Munda uyu wakakura kuma 2 hectares. Munda iwo wese wakarimwa mabanana. Unezve musha wakawakwa ndo pari kugara Richard Kudzika. Baba wa Richard wachiripo, takaenda kunowaona asi hawachakwanisa kufamba. Wakataurawo wakati munda uyu ndagara ndichiurima nekare. Tikazoona zve mai asi wa mai nini weawa. Wakati inini ndakabereka wana 7 mumashure mamai wavo kufa. Munda uyu wakomana wavo vachingourima, ndakangosvika vachingourima. Mafiko ari kuti ndakambourima gore rimwe ndobva ndazoutorerwa na Chapson Kudzika anova mukoma uyu. Kubva ipapo hauna kuzodzoka kwa Mafiko. Asi munda wese une mabanana ane nguwa ari mumunda. Mabanana ndiani? Ndia musha ndeo ndori papo. Uyu akarima rini vazotorewa? Na 94 aibva atorewa rini? 95. Before that sei wanga wasvika parima? Waiti taingousiyawo zvedu zviya zvekungo kusiya ipo paine mabanana. Papa zvimabanana zvakazouya kumashure. Zvimabanana zvakazouya kana uyu mukoma wake ndiye akatanga kutoparima. Before 94. Baba wao achiti chii? Baba wao vari kuti munda ndewake iye baba wacho. Ndiye ndakazopawa nawo. Uko ari kuti ndiye wake ndiye. Ndi Manyowa Mafiko ndiye. Manyowa ndiye. Manyowa ndi baba kandiye. Ndi baba. Manyowa ndiye udakusimba. Baba uruwa. Baba uri chii? Uruwa. Kai baba uruwa. Ana bani. Ini handinyanyi kuda baba kutuma ona. Handinyanyi kuda, ndinonyanya kuda muridzi wechiro ataure zvaanoziva. Because imimi wese yese. Imimi inenge iri yese. Saka handina ndapedza ka. Ndoda report imimi makaona sei? Isusu sekuona kwedu zvichibva kuna baba nemukadzi wake takaona kunga munda weawa. Munda ndiye awa. Nemusha uripo nemakore zvagara zviripo. Musha uripo nemakore mangani uripo? Richard akati ndakagara po muna 92. 92? Which is 32 years. Kwa imimi wanu walipoke wachiwaka 32 days, where were you? Nyaya iripo ndeyekuti nyaya iyi makamboitonga mudare munomu 2023 na December. Saka maitonga nyaya iyi awo akabira pamberi pedare ramambo Mutasarini achiramba kuti inini andinotorasa Mafiko munda plus andinogara munda make nemapaona. Mushure maunga isusu pekutanga pakatanga kudhonzwa vanhu mvura takatenga mapombi edu. Tikatenga mapombi tikatsvaga munin'ina wawo anonzi Laki. Ndiye takabhadhara mari tikamupa basa rekulaina pombi nerekusima mabanana ndima ine matombo kwatakasvika tigara uko makaona patakagara. Zvadaro akati ndoda mbudzi tikamubhadhara nembudzi. This issue is not about my labor cost. This issue is about ownership. Because imimika kuti mapipe enyu akapfuura nemuyadhi memunhu ka hazvikupi ownership yeland iyo nekuti mapipe edu apfuura nemo. Inini my question ndati awa wane musha uripo 32 years. Anditi? This is 32. Irini awa wakatanga kuti mama banana ndati dzimba dzawo awa wakagarapo rini?
vakatanga kutitora muna 2018 vakatanga wachitema mabanana 2018 koidzidzeko dzekwa 92 dzekutaura ndedzida haisi 92 kana masabhuku ari pano gona kutinisa nayakoma imi pamakadziona dzimba dzakadini inyowani hadzisi nyowani mbera 2018 inyowani hadzisi nyowani dzani kwa pato nemango itori kwatokura Sorry, ma'am. Takagarapo muna 1990. 1990 Yeah, Zita. Indinonzi Silas Kutika. I'm sorry man. Chanduri wataura ndechekuti awa pavakagara ipo papo nyaya wakatanga kutema mabhanana edu zvemabhanana dhasaneza ishu iyoyo kana kuenda kumapurisa ka kune chinonzi malicious injury to property handiti woripota iri yecriminal case yotozvimirira iri yecriminal case yemalicious injury to property handizvo inini ndati wari yangu iri pekuti dzimba dzakawakwa uyo kuti chakagarapo 1990 handizvo and nanhasi dziripo dzimba idzodzo handizvo ndiri kuti pakawakwa dzimba iwo uri dzimba dzakawakwa 2018 handiti iwo mbone makore mangani uri wa82 which means 90 wanga usati watanga negrade 1 ke ndakakutarisa nekupfupika kwako wakaenda kugrade 1 wa 9 years handizvo here wakaenda kugrade 1 wa 9 years wakazoenda grade 1 awapo kare watogara baba wangu inini ndofoti nyaya makamboitonge wakatsanangudza akati munda wanga uri wababa wangu wachitorima awakaramba kuti handisogara munda masamareka handina kutora munda wake but pakauya wakaona dzimba dzake dzako akawaka munda medu handimapano izwa my issue is not about izvo takuzvaudowedza kundidhaivheta no my issue iri panyaya yandikukubvunza yekuti awa wakawaka sei makore esaya makanyara munda menyu imimi makore ari kutaurwa aya imi muripo makanyarara mimango kubereka awa wakatanga kwana pauti mimango kubereka mumango yemuchina chaiwo iriko mazuva ano minyowani inobereka ne4 years pamba paka hapana mumango uri mumunda medu wakasosimwa ndisekuru pamba paka uyu hapana mumango handitoti direct pamba wakomana mumango yemutaura makaionepi pababa wacho hapasipo pake apa pamunda apa tatakagara apa uyu ndiye aitarisa aripo akazoya kumba kwa baba wacho pamunda haana kuyabo mati zasime banana ndio uri munda wenduto wakasimwa ndisekuru wedu hausi pamba pake bona izvi nditanga ndakatarisa zvinhu zvitatu kana 4 zvakatosiyana ishu iripo ndeownership yeland kuti land ndiye baba wako here kana ndiye baba wauyu ndiye baba wangu inini land ndosati kuti baba wako paiwaka wanhu awa akawaziri 2 years baba wako angari kupi hadzisi 32 aritaura mangani whether i2 years chakatanga ndechekuti apa wakatanga kutora munda yedu yaifamba ikaenda kumapurisa wakauya wakadhora pakatema mabhana edu but nyaya yacho iramba iri kutendera kuzosvika inini yauya zvinoitwa mutemo unoti kana nyaya yangoenda kudare all activities paipapo pane landing person are stopped kusvikira nyaya ita sei yapera imimi kwamaienda kwanaruda kwese kwamaienda sei maactivities ayanga asikastopwa aiwa shamwari ignorance is no defense kuti handizivi hauna zvautaura varuda takaenda vari kunyepa hapanapa bhanana rakatemwa takaenda kukuti kwamajestrit takaenda kukuti kwamajestrit ndikaonekwa ndisina kuti ndine mhosva kona kana bhanana 1 rakatemwa semani rakandoona mapurisa makatuma wakandoona panzvimbo papasina uri kana bhanana saka muri kuti mapurisa akatengwa
What are you saying? Aiwa, kana mapurisa nyaya yakatoenda kukotika, mapurisa akati hapana mhosva, asi imi muruti pane mhosva. Saka muruti isusu munda ndewedu. Awo taitoti tikada kuenda kumunda kwacho. Usatize nyaya ndotara. Wanga utaura nyaya kuti mabhanana akatemwa nechi. Uyu wati akaenda kukoti nenyaya yekutemwa kwemabhanana. Pakazi hapana bhanana ratemwa, hapana nyaya. Andizvo. Wakunzvenga futi ikoko. Wakuda kutiendesa kumwe side. Iyo akaenda here kukoti yemabhanana. Hana kwenda. Baba akaenda. Baba akaenda zvikazi. Ina ndosizoti ndosaka ndati baba wako ndiye aifanira kunge ari apa achipindura nyaya dzaanodi. Aiwa, sabhuku asi baba wako. Zarotaura zvekuti kwanzi nyaya yakatomunatisa pana patakaya musi wa 2 November. Tikati nyaya ikapinda mudare. Uyanga si baba. Ndipo paka makazoti kwazi nyaya ngaende kuzonovhereka wapo kuti izoneke kuti pakamira sei. Asi muridzi chaicho wakapa wabereki wedu munda uri pana. Takauya futi naye musi wa 2 washe. Uripi? Pamusoro mama. Mira. Iwo wataura nenyaya dzako dzemapaipi nembudzi zvese tatakateerera. Hauchadutizwawo zvimwe. Akapa uyo uripi? Akapa wabereki wedu. Unozani? Anonzi Violet Chiputura. Uripi Chiputura ucho? Chiputura. Ndi makapawa here Linda? Ndi mai wangu. Yes, taura tisu. Pamusoro shehu. Wana wawe kwakudzika. Wakapuwa munda ndi mai wangu. Nguva yakatamiswa vanhu vepanga kudzika kwaruda. Wekwaruda waibva wazozivi nga wachizoapurai waibva waenda kunyamajura. Saka mai wangu wakasiyira vanhu vekwakudzika munda muri mubhuku rekwazvo mapfurudza. Munda iyoyo urutaura sekuru Samareka vanhu votoriwo ukama neukama. Inini panapa ndini ndakatanga kurima namai wangu 1962 ndichiurima, ndabarwa 1954 tichindourima munda iyoyo. Tanga tiirima pamhiri apa paite pamukomba nepamhiri parwenze pakaita chikomo kudai. Ndini mwana wacho ndaitorima namai wangu. Kutourima utodai ndiri shiri kubvira utoti svikei pamunda dzii. Saka awa wazobvepi apa? Isitaturowo wasati wabarwa baba towaziva. Futi vanga vari kubhuku rekwachikuku isati iri mubhuku rekwamabvurudza. Sabhuku wacho mabvurudza utori pano. Uripi mabvurudza? Taura izvo mukoziva baba? Zvinotaurwa apa ndizvozvo. Munda uyu kubva baba wangu wakazosara akabereka isusu ndiyangarisa mabvurudza kumai. Nababa uyu awa wakomanawo. Munda uyu wakatosirwa ndiyo kwamarondera. Tichitoonawo tiri wadiki asi waitourima. Awa vari kutaura wawesa hatitowazivi. Kwawakabva kwacho uchitaura kuti munda uri mubhuku rekwamabvurudza wozonzi uri kukilemwa newekwachikuku zvirikutadza kubatana. Ndipo patakashaura kuti wekwachikuku wanoyawotora munda wekwamabvurudza. Ndo zvacho zvandaurirawo pano kuti ndizwisisewo kuti iwo umbowo hwawo wanasabhuku chikuku wacho whoever anga ari sabhuku ngaachitaura kuti mabvurudza akatora munda wekwakudzika mubhuku rekwamabvurudza makazomera munda wekwachikuku sei. Ndo patinoda kuzwisisawo asi uri sabhuku wacho uri wamauya naini chikuku sumuka sabhuku Andi sabhuku mchani bora. Kuna sabhuku chikuku ndo mziwa andebo. Ndoti pamusoro changa. Mira Andi sabhuku bora. Ndiwe sabhuku ere? Ndiri izo iti sabhuku. Sabhuku chikuku iti sabhuku. Iko zizi. Kana ida ufumuka. Pana A and B. pamusoro asasati asara sabhuku wacho. Sabhuku itinodivhaidhana naye ndiduneti. Uyu uruda kumira sabhuku kutera munhu wake uri mubhuku make asi dzemunda watinoganana naye ndiduneti. Munda uri in question sabhuku wacho ndeupi? Ndiduneti. Uri dread uya. Dread uyo rapo uya. Uyo.
mambo panapo ndo Dread. Ilendi kutoa in question muri kuiziva nditi. Lendi ndoiziva. Right. Ndeyani lendi? Iri kubhuku kwani? Lendi iri mubhuku machikuku. Yes. Chikuku A. Pakatanga nyaya yeminda yawo iyi inisa ndagadzwa kuita sabhuku ba. Angari sabhuku panguva yacho. Waripo panapa ndo iyo ndoti nawo. Saka pandakazonzwa nyaya yawo zoya futi kuvillage kwangu. Yamboenzaniswa yambotongwa. Pari kunzi pauda kuonekwa judgment tamboenda kuna mambo angari ukoko. Takangosumuka ndikati ndaita mupwere. Asi mazira ndoita ndoti ana Mareka wangu ine dhingira ora andori muchikuku machikuku. Sazoziva kuti mafambire emigano yakamira sei. Watakagurana nawo pabhuku. Wari muboundary muzasi ndo mune dhingira Mareka riri remachikuku. Wari kwa mavhurudza. Saka takazi masabhuku sanganisa nai musangane mutaure nezvenhoroondo iyi. Saka pakazonda kuti ishaka dhonzerawo apa patata dzausangana panguva. Vapazodzimara na Mareka wazoya futi kwamuri mimi mambo maapo nhasi. Saka sabhuku angari panoziya nezvazvo chaizvo daupa nguva kwaari inini ndakazopinda mumashure nokuti nyaya yanga nenguva iri ngotaurwa nezvani ndatenda Sabhuku chaende. Euda matrabu izeu Ndini chizewe chikuku. Oh, mtatambosangana zviya mdata. Tambosangana. Turabure ilipo mambo. Yewa rumawa. Ndinoiziwa kubvira kutanga kwacho ndokupedzisira. Makagara kudzika umu. Wakanga uri mumunda wa Samareka. Baba Anrodi wangaria une mwana uyu wangaria baba wacho ndiye anganga ine mundai wanakudzika wasati wadzika apa wanga chimbogara kwa kunozi pagunduya ndiko wanga wari baba wemwana uyu kwakuchizo baba wemwana bhuku rakanga rine waisachirenje muridzi webhuku wekare sachirenje wekare ndiye akanga atisabu na baba wangu wanga ari mupambo na Tezara. Sachirenje wakati ndokubhatizwa na wakadzi wake moto baba ngasina wakati apera moto. Arwara ndokubharwara ari pagundu. Arwara ari pagundu. Ndekubva kwakuti Samareka mukuru wakanga adzika akugara kune mindano iyi. Kune minda iyoyi. Baba wangu inini wakanga mupambo wake sachirenje wanga angane minda ikoku kugara kwakadzogara ndione sikuru wangu apana uningoenga bakuna ndinoda kusaidira ba trouble itoripo ngadiwe ngene musandutora pamberi pamambo andakamira pamberi pamambo chocho zvarero saizvo chakaitika ngechinoti Mareka ndekubva ari kwadze sabhuku ndiri kudawo kuti ndi munda kwazi na baba ibhatarirwa munda wake iwo ngorima ini baba wangu ari ngechuku uri munda wamainini mukadzi mudoko rewa baba right zvakanaka ndekubva Samareka abva arima goreyo wakatoti magore ibva arima Samareka ndekubva asumuka wakarwara Samareka ndobva asumuka kubva aenda kuzouya ukakaita Samareka kwaugara zvepamunda ndopakazorwara sachirenje asina wakadzi baba ndekuti uya ndikuchengete mukwante sekuru Samareka muguru wako uzomunyangari munyadziwa hanzvadzi yamai wangu ndekubva kwakuchitora sachirenje kwakuchi vatamuisa padhuze paizi papiwe kubva aiswa ipapapo kazi wasogara oguma chetoku wanga ine mugugudo wake aibaya matiro turabura yanga itoripo agara iko kuchangamire zvakanaka izvo ndobva vari kurwara Samareka mukuru ndekusopota chiendeswa sadza ipapa echipa kuzosvika vasika sachirenje wabva arwarisa mukuru wacho muzukuru wacho mwana wasahambira ndekubva audzwa kuti sekuru warwarisa ndekubva auya kuzotora sachirenje atora sachirenje uya kubva amudzokesa patera pangu achigara ndipo akazofira Samareka uyu andori enesere kuti kumunda wangu ndiwo uya zvakanaka izvozvo
baba we wanawa iwana sekuru wangonya tsiwa turaburo itoripo baba we wanawa ndekubva wachindora kwabva wachindorimo mwamareka muya mama bata zekwediyo ngono bukatoti gore rimwe chitukwato ubvakadza ubvabata ubva waisa kofi rai zvakanaka ndio uzoiwanisa mareka kuzouya kwaita manje ndekuchiona mwane kofi haiya zvese wotaurirana akwazi haiwa ndinumboita hangu yokuti anasamareka kuchimbofana umborima uku uyu dakara wana wake wakura wasachapisoni uya wachapisoni urai zvakanaka wokura vana ndiwana zvakuisa mabhanana nguva yemabhanana yakwe kwakuoisa mabhanana mareka vambotanga kuisawo mabhanana ake zvikomana zvikati baba wotiye zvikati munda wedu zvikomana zvoudza kazi munda wababa wedu zvokubvisa mabhanana aya amareka aya akutakasvika tikagara pamatombo paya ndokusvika takataura zvakanaka izvozvo avaoni pawa yekuti baba edu ari kuti munda yedu avano mareka nyaya yakambopinda poti kwashe yebva yadhureya kuda kuti yebva yatendera yekutema mabhana yebva yaenda kumapurisa yebva yatenderedzwa kumapurisa kati dzokai kwashe motaurirane mogadzisane kusvika kwashe turabura kuifambisa turabura itoripo haina kunge yakafamba kusvika kubva asvika baba vavo ava ivo kubva arwara ndokubva apebva tora zverokotaima zvikomana zvaudini zudzana mabhanana chikomana chabva chasvika kubva chaisa musha wacho turabura inga itoripo nyaya indori kuda kuti ishe kazi kwamutasa teputamboya kwamutasa mutasa akati aiwa dzokai moti ishe kazi ishe gadzirisa vanhu avo hapana chakafamba zvikomana zviri kudiridza bhanana nguva shoma rikaona mvura zvengekuzi kwajesusa kune mvura nguva haringokura siku nesikati turabura itoripo kusvika haipo paya mareka zvikomana zvakusumbuka munda wedu kani vana baba zvikati ndiona uchapinda mabhanana akura musha watowakwa kuda uchaitika karakati zviri kutaurwa nevana tete vangu mwana wamai wangu zvitaurwa natete wangu mwana wamai wangu turabura itoripo mubhuku rachikuku mune minda iyoyo mubhuku baba vangu pangira ichikuku ndiye anga muridzi webhuku riri ngozi rachikuku kuti nditi bhuku b uyu nebhuku d wana ndakazopa ndakura handichazvigoni makumbo handisiya madziso handishoni zvikomana turabura itoripo saka mukona zvinhu zvikutumira kudai ndapedza mambo ndomamire zvakaita turabura iripo pamusoro ichangamiti ini ndinonzi Silas chekutanga ndoda ndipindure zvataurwa nasabhuku wandati ndesabhuku anoganana namabvurudza asi ndoda kungobvunza mubvunzo wekuti kana makaganana namugana apa munhare apa akati ndoda kumboshandira hangu bhuku riri padhuze mugano unochinjwa here nekuti nyaya iri panapa varumawapo wakasvika ukagara pamunda pangu vagara pamunda pangu mukatarisa kashikomo chirapa pakatoti imwe pakaisa mabhanana manyowani ndo papagara paine mugano wobva wadzika kunonzi kwadzire mukatosvika munana dzire wawane zvitupa zvakanzi mabvurudza vari mubhuku mamabvurudza ende mugano iyo wakashiftwa kuda kuteera munda ushu handiti mukatarisa varume vari apapa ndoana chikuku wegaka vazukuru mareka vazukuru vedu isusu tiroanasambiri tese vazukuru mareka mai wavo unobva kwamareka kuya kutsigira vana sekuru kutsigira zvekuti zvekunyepa because uyu ari kuti trouble kwazi A to Z trouble anga ari Betfield wakashanda ari garden Betfield haana chanoziva chemunda kwako uyo wandati uyo hausiri sabhuku wayakomirira munhu wako anga asiripo vanhu vakanga varipo akanga ari sabhuku mabhata David Chikuku ndiye akanga ari sabhuku achitongana baba uyu ari sabhuku mabvunza uyu wataura trouble itoripo uyu wakafurirana nechinyamene wakashifita mugara sabhuku yasipoba kuya kuteera kuya pamugana pautori pamunda pedu hapasi pamunda pavo isusu 1990 zvataurwa ziya zvekuti taimbogara kwagundira mubhuku mamabvurudza ndokune imwe minda yedu asi isusu takati isusu kunongo zvekwatati wandei baba wedu isusu wakamuona wanga ari kunharaunda akati isusu takuchena unogara kochi kumaminda kwedu ikoko nyaya ingada kutsanangurwa kuti mareka wakapinda sei uyu zvese zvataurwa natrabure ndezvekunyepa kuti uyu apinde uyu pane wainzi chacha aya magombiro yakosapota gombiro rakaenda rainzi Kerebo Chikuku wanga ari sabhuku wakauya pamusoro paDavid Chikuku
ainzi Kerebo Chikuku anga ari sabhuku anga ari kansela akanga ari ndindambata ari constable saka waita zvaanoda ndiye munhu akatanga kupinda akatsamura bhuku raChikuku kwese kwamakawana kuya mukatarisa muchikomo munoona panongo munhu akatotema katoptop kubhuku kwamabvurudza ikokuya kakapinzwa vanhu ndiwo vanhu kwaChikuku iwo wa saka vanhu vakava kana makavatarisa vakadai so izvi magombira murikuwana izvi zvikuya kotsigirana zvavasingazivi hapana anoziva nyaya dzemunda vanhu vese varapa masabhuku eziva nyaya dzemunda wakaenda masabhuku eziva nyaya dzemunda eni nyaya yakatumwa 1991 zvakuta zvakari magore 1 chachaiye ndiyakati gore 1 rari mairoririka imi mona kudzika muchafanira kurimba because waisiya fertilizer yake ndio mutemo waishandisa ndakatofara pana nduzwa mambo patambo ya last time muchiti munhu zvekuti munhu akatama munda 5 years hakuna mutemo wakadaro ndio mutemo waifamba nevaruma zvekuti dai nguva iripo mambo kana muchizokwanisa kudzosera zvevaruma wachiya vachizoratidzwa mugano pakatemwa panoziva matembedza pakatemwa pamakuwa ndio paidzikanapo mugano kari mukatotarisa vanhu ivo vese muri pamunda pedu paya varuma vakauya vanokutsanangurira pane mishaira kumwe kwavo magua nana dziri vese vari kukuma mavhurudza zvitupa zvavo mukati tibe zvitupa zvese zvakanzi mavhurudza migano wakachinjwa ndui trouble ito aripo naishinyama yani ende pamari yacho yakanzi kuda kuya ishe kuinspection ndakatobvisawo mari yangu ino asi isusu takazongoona madheti angoiswa tisikazivi sabhuku akanga anzi amiririre nana mavhurudza awa ndizvo wakatomubvisira izvozvo zvokuti zvinhu zvairongwa kana wamuona asvika sojeda waimupa doro kuti wapasise majudgment kunge sabhuku akangaripo ndo zvakabvisirwa saka mukateerera nyuku dzekutaurwa nevarume varapakapa starting from gano starting kuti wakapinda sei kupinda kwawo kwamareka uyu kunzwa kuti kuna tete zvimanzwa kuti tiri neukama kunzwa kuti kuna tete asina kudzokera kupi kwangarura akaenda kunyamajura kwakuchenda korima kumundo kati aiwa wakatatidzwa here mugano kana zvangoda kuti mamundu wateta kuno uri susu ndisitairi mana tete madhunduru aya madhunduru ashiri manyimo I remember 1976 77 gore tazoenda kukipi inini nanza dzengakatorwa kwamandewa taimukira ipapo panga paine dara ranga riripo tichirinda shoko nemakudo pairimwe nyimo nenzungu zvakutaura uyu vanhu vekamareka avo ndivo vakanga aine mombe vaiuya kuzoita gacha ipapo ndio zvakaita kuti vazoiri pane munda watetawo saka pakaenda tete kunyamajura kwakabva kwakuti mane munda wedu wese newatete wacho watakanga takapiwa because vaiziva vaiya kuzoita gacha ndiwo vanhu vanga nemombe saka mukati vanhu zvese zvauri kutaura zvika manyepa patakana munhu ari kuziva nyaya apedza mama ini pane chandaunzwa nyama yendi authority kuya kunochinja mugano webhuku akaona kupa isu zatizi bvunza iye trouble nemamwe masabhuku atenana chikora uyo ari kufumuka iye saburu yatanga mambo ndokungabe pane nyaya manje bambo ndine mbunzo miri mitatu mambo wangu isina kuta clear kwandiri pakutaura kwamamuchiita chandisina kuda kunzwisisa chekuti makati mimi ndimhane nguva yebhuku mobva mapa kuti yotorako A yotorako B nekuti ndakura asi ndakakutarisai kudai so neaction dzamwinadzo kuti munditaura kuti azi ndakura zvinondirambira 1 2 pamataura narration yenyu hamuna kumbotaura nezvamai wemusikana marondera ndiazi marondera ndi marondera pataurwa nyaya yemarondera uyo achiti angari muridzi weminda ndi marondera akazopa kudzika uyo airima namai wake imomo ipapo handina kupazwa kuti munditaura yemarondera because hamuna kumbotaura nezvamarondera handina kumbobata nezvamarondera ngekuti izvo ndisine kuzvibata nezvamarondera ngezvekuti marondera haana kumbodzika kurimawo marondera anga ari kumusoro zvake kubhuku yamavhurudza haane kumbodzika kurima iyi nyaya yatokiretwa sekuti kuda kuona kuti kwangokwana sei sekuti kwanga kuine mugano wanga ari kumusoro zvekuti dai turaboitoripo mambo izvozvi ndine mukoma wangu uchipo chete hachaoni hake hachaoni mukoma wangu uchipo asi dai kwangu kuti kufamba kwakaita mapurisa akauya amutasa paka kuti iyo nyako aiti hambai munzwe
akufa bachagoriro mozwe history yeipapo turabura yanga itoripo hino vamabhuza ndisada kuzibataba ngekuti vakanga asipa baba pamuganda baba ine chirenje ko iyi yataurwa yekuti nyama yende yakauya yakachinja mugano webhuku iyoyo mambo yakatondirwadzawo nini ini yakandirwadza mambo kuti mukoma wangu wendiri kutaura for sure wakabata mutondoro kuda kuuya kuona kuti mugano wakuzochinjwa sei ndekuti mavhurudza mugano wake waibata paizi pachigaro ndio waibata mugano webvadzika ibvanda kubata paugara baba wemwana uyu ndisekuru wangu ndio paibvadzika pabata mugano wamavhurudza iri chikuku yebvayabira zvino ishe manje panguwayo pakachekeswa mishini wecheka minda wechizi ndemamavhurudza ndimo ndakati ini ndandasa bhuku ndikati turaburo itoripo wakomanangu waitira kuti kwazi mashini so iri kuchema uko zirui ndakaenda ndikatarisa ndikaona zvikoma zvine mashini so zvikandishisidzira zvikati aturabukazi isusu toita basa ndikati akuita basa moita handimurambidziba asi chodazi vanhu mapowa ndiani wamutendera ndinyama yendere zvikoma zvikati isu titori mukati mwebasa zvakanaka ndipo ndakasumuka ndikaenda kuna ishe nyama yende ndikasvika kuna ishe nyama yende kati ishe nyama yende ndio zvacho vanhu vaucheka mubhuku mangu ndimo matendera ishe nyama yende akati ndoda kuuya kuzoona kuti pakamira sei sei shuwa ishe nyama yende wakauya auya ndikuchiti ishe nyama yende zvakamira sei ndikati mugano ndio mamiri anochitiona zvakanaka wamwe wakatopinda kugara mubhuku rani rachikuku ndikati vesawo anoti zvondochiita ngezvinoti vanhu vari munyika mwangu ini ndakuchiti chikuku ngatidarisi uri kuzinzwa here ngatidarire patadaritie wazwa chikuku ndikati aiwa zvakadini zvakanaka iye paumba pake murume uyu kubva pasara pari kumusoro kucheka ukaita ishe kubva pasara kuri kumusoro kubva kwachinocheka nemumunda make uyu kubva kuenda kuchopota kupointa mugano wedu chaiwo wachikuku yakapiwa nashinyamende nemandoto nemanyika wegari kwakwenda kobuda pandikuda pamakaita izvo makaita nyama yende muri 2 aiwa mavhurudza anga aripo here mavhurudza wangu ari mavhurudza ane kuya wakamudzinga wakatanga padoro adhakwa pamudzinga wakapiwa nani mavhurudza izwai izvi izwai bambo baba tinoda kutaura zvinhu zvinoenderana nechinhu ndizvozvo zvinotibatsira mangwana ndizvozvo handizvo ishe haana maruramiro ekudambura chii bhuku munonzwa haana maruramiro ekudambura bhuku because apa zvatondirakidza kuti pakaya kudambura bhuku akauya kodambura bhuku akabhenefita pakadamburwa bhuku ndichikuku tatorambirana tikatopoperedza akabhenefita ndiani isi yakamuona watoti chikuku ndiye akabhenefita ivi mukuti mavhurudza ndiyakapanzvimbo tautangisa kutadza mukotesa bhuku rachikuku mamiriro rakaita nepamavhurudza iripo inini mugano yese ndoiziva ngaariwo 50 years right nyaya iripo ndeyekudai so sachikuku zvese zvaataura panapa in terms of mugano baba ndakunyatsa kutaurirai maa muri mutaundi zveshuwa ndakurira kumusha tikabva mumasamvu todai so ndepamutana uya kunosvika majerusa ndabva majerusa todzika nerwizi kudai mumbichana paigara dzire paya paya wana dzire vese vaya vanga vari pese pamungunetsanira munda wese vamutaura vayo it's almost 700-800 meters mubhuku rekwamavhurudza. It's almost a kilometer uri mubhuku rekwamavhurudza. Mugano wese ukazodzika kudai kutenderera kwese kwamutaura kwese kwamatembedza kwese kuzodai kusvika kuchisvike chi uku kwamutiro ibhuku rekwamavhurudza. Ini ndakazotonzwa kuti mwana watakasira pamusha kuti aitewo sabhuku ndiye akakanganisa anga ine corruption wamaita wakatanga kutemwa munani
utipate mwe pamaninga ipapo makatanga utemwa mnani airi mwana nasachirengere sabhuku aiwa ndati wakakumbira kuna ishe nyama ente utipatie mwe chandiri kuona manje inini chandiri kuona dambudziko renyu rese riri pana ishe nyama ente pane rimwe side riri kuriraya too much on ishe nyama ente. Why? Izvozvi handisi kutoziva kuti inifanika pache zvangu ushangamire baba nababa wangu kulipo kuna ishe nyamaindi takaramba kupindira ngendawa yemugano iwoyo handitandie nechomusango nomusango but haturaburo itoripo zvekuti panguva yakazi namambo kuti toda kuuya kumugano ndakati mwari dai auya mwari dai mambo aunza no saka zvatakuita it's okay ndazvizwa zvatakuita ka mambo varume tikudzoka handisi tadzoka ikoko ndida kuona mugano wakanga uripo kare nemugano munyowani wakaiswa nani nyama yenda taona zvinhu izvozvo zviri 2 then topa judgment because mamiriro azvakaita ndikutoona kuti zveshwa trouble iripo uripo mambo wangu ukatarisa kudaika uri kuona kuti kusai ndikatoerenga masabhuku ari uku izvozvi kuti utore masabhuku 3 so it means pane something chiri kuitika chatisiri kuona but the only way out ayo wakomana inspection timudzika kwanyama ende make sure nyama ende aripo musi wacho then migano yamuri kutaura imimi trouble iripo wati unoziva pane migano yakakugumburisa kuda kuti unongedze migano iyoyo then aona ngedza migano ichi isusu in the process hakuna bhuku risina map iri mumafiles kwaDA takunoivhomora touya nayo misha iri yakapinda kunge ipi tobva tapedza nazvo saka ngationa after inspection